demadema. Demadema chairo kuti daita wane mukana kuti vana vatapiwa daita uraira ipapo. Kozo unoona kuti vapfura vacho naunga tapa pane pamba pangu. Pane chinete nyi baba. Eh. Mwana pfura anga kura sei. Ten months. Satita kutoshwa bhati aiwa basa raba kuti zvakanaka. Chimafara singa chimwe chinonetsa ndekuti pamba pane slide gate. Kati vanhu vakati anga sina kukiya here mukomana we slide gate kana kuti. Baba toita vangani baba vakira mota. Vakira mota paita 6. Matsoza. Uyu munabirwa muna macheto di businessman ndichi. Ndi businessman. Anonzi Shepherd Aruzivi. Pane uchidika achirutanga kuti omari dzake saka vanhu ngavatongotageta kuti pane zvirikuitika ari kuvakawo mabuilding ake saunga achitoziva zvirikuitika ipapo sevagari vemacheki muno muchibutudzai crime rate yakamira sei zvinonyanyoitika here zvipirwa kwevanhu izvi kana especially mavhiki wana these past 2 weeks vanhu vari kubirwa nemapurisa achona ari kutoreda ewangu vari kubvuta kuti hadzo vanhu vauchekwa nemapanga nemapurisa akatokumurwa hembe ewangu achinzwa kuti pane vanhu vakatokumurwa hembe sati taa kutotyawo makezemarobharisa awandisa macheke munomu nebasa raaita bhozi munomu wanhu tenge tanzwa nembavha zvisingaite vanongwa sisina rugare muno mukati memacheke munomu maita basa mapurisa masunungura vanhu ore baba pane zvamanzi emi zvi zvaitika makwanisa kutipa kuti zvi zvaitika zvamanzwe mini zvanzwa here zvekuti pane matsotse muno atiurayira mwana wedu muno mumacheki ingani pfuti usiku manhero apfuura nezvamudotaona baba nechitiko vane zvada kutaurawo nechitiko chaitika muno macheki meni zvakaoma idemadema demadema chairo kuti daitawane mukana wekuti vanhu vatapiwa daitaurayira ipapo kozo unoona kuti vapfura vacho naunga tapa pamba pangu pane chinete nyi baba eh mwana pfura anga kura sei 9 months. Hanzi chiko chanyanyoitika mukanisana nguriro ndio kuti seusiku zvaitika usiku unenge wakuzongonzwa yavayo weyoyo zongonzwa pfuti dzaakudira atichatongofara nacho basa rabatwa nemapurisa kuti paitika zvakadaro vakasika kuvhaa kuti vabata vanhu vaita izvozvozvozoteta kutotya kutofamba usiku isi vamwe mabasa topedza manheru satiita kutotyawo bhati aiwa basa rabatwa zvakanaka chimwe chinonetsa ndekuti pamba pane slide gate vanhu vakati anga sina kukiya here mukomana we slide gate kana kuti baba toita vangani baba vakira mota vakira mota paita 6 matsoza uyu munabirwa macheke di businessman ndichi ndi businessman anonzi Shepherd Aruzivi pane uchidika achirutanga kuti omari dzake saka vanhu ngavatongotageta kuti pane zvirikuitika ari kuvakawo mabuilding ake saunga achitoziva zvirikuitika ipapo sevagari vemacheki muno muchibutudzai crime rate yakamira sei zvinonyanyoitika here zvipirwa kwevanhu izvi kana kuti especially mavhiki wana these past 2 weeks vanhu vari kubirwa nemapurisa achona ari kutoreda ewangu vari kubvuta kuti hadzo vanhu vauchekwa nemapanga nemapurisa akatokumurwa hembe ewangu achinzwa kuti pane vanhu vakatokumurwa hembe sati taa kutotyawo makezemarobharisa awandisa macheke munomu kune mwada kuwedzerawo no vafana vazhinji vari unemployed vanoita vanokollaborata nembavha these thieves come from as far as Harare and other towns saka kana vapinda muno they befriend vakomana vechidiki vashandisa ivavo as coordinators ndo vanenge vachinyatsoziva kuti uyu ane mari uyu haana mari nemazita anenge achitoaziva kuti nyika yakamira zvakati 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 saka vanhu vanofeeda information kumatsotsi
and perhaps they benefit from that looting as you know. Saka ma police abe vigilant. Ashande kuita investigate on the youth. Vari ku collaborate na Matsotsi. Maybe it could reduce crime rate. Akalma brings ekuti ma businessmen emuno macheki. Akwanise kuti rengo mari ya pari kuti ndira mumba. Because izvo ndo zvina attract Matsotsi. Wati pa roma. Kuti zvauti mari ne basara aita bose muno muwanu tengetanzwa nembava zvisingaite vanongwa sisina rugare muno mukati memacheke muno maita basa mapurisa masunungura vanhu. Zimbolive TV is proudly sponsored by Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed.